SARURA kids. Mangwanani akanaka vazukuru vangu. Tasangana zvakare muchirongwa chedu chiya cheSARURA Kids, apo tiri kudzidzisana mutauro wedu wechishona. Vanombuya de ameno vanofarira kutaura ngano. Nhasi ndiri kuda kukuudzai ngano yemumwe mukomana ainzi Tagarika. Tagarika means we are rich. Saka mwana uyu Tagarika aigara namai vake. Baba vaTagarika vakanga vashaya. Saka mai vake vaTagarika vaive vari shirikadzi, widow. Pakashaya baba vaTagarika, nhaka yavakangosiya imwe chete, mombe imwe chete, hono inonzi jongwasi. Hono haibereki, hono haiwandi, hono inongogara iri imwe chete. Saka rakanga riri gore renzara. Mai vaTagarika vashayiwa iwe, voita sei kana kuti varime vari kutadza, sokuti mombe yavo imwe chete, kana kuti vatsvagire mwana wavo Tagarika chikafu vaakutadza. Ndomba kuti nhai Tagarika we, douya pano. Zvanzi uri kuona mwanangu, baba wako akangosiya hono iyoyi imwe chete, jongwasi iroriro. Chitora uenda unotengesa, tiwane mari yekutenga chikafu. Tagarika akati zvakanaka amai, akatora jongwasi riya akaenda naro kunoritengesa. Asvika pari da kunotengesa jongwasi, akaona paine vamwe pamariketi, paine vamwe vari kutengesa mombe, vamwe vari kutengesa zvirimwa, vamwe vari kutengesa huku, peitengeswa zvinhu zvakasiyana siyana. Tagarika akati dhuu kufunga, akati chii chandinoda? Mari. Kana tadya mari iyo ikapera tozoita sei? Akati rega ndimbofunga. Ndokumva aenda pane vamwe baba vaitengesa mbeu yenyemba. Urwu rwakanga rwuri rudzi rwenyemba yakanga isati yamborimwa, yaibereka zvakawanda chaizvo, yaive yachangounzwa munyika imomo. Tagarika akamva ati kuna baba vaya, nhai baba imi, ndikakutengeseraiwo mombe yangu iyi kuti mugotengesa, mungandipe masaga mangani enyemba dzenyu? Ndiri kuona kuti mune nyemba dzakawanda, saka imi munorima kaini? Zvikanzi hongu. Zvanzi saka mungangoda kamombe yekunoti igokubatsirai pakurima? Zvanzi nababa vaya, zvakanaka. Saka ndomva vabvumirana. Baba vaya ndomva vapa masaga masere 8 enyemba kuna Tagarika. Ndomva vatora mombe. Tagarika asvika pamusha nenyemba dziya, amai vake vakasuwa. Zvikanzi nhai Tagarika, ungauye nenyemba, tinodzidi nyemba. Hapana zvokuita. Vatsamwa mai vaya. Tagarika akati, mai, nyararai zvenyu, regai muone zvandichaita. Zvikanzora zvakanaka mwanangu, ita tuone. Ndomva Tagarika uya aenda muraini, akamva ati pana ari kudo here nyemba? Tine nyemba pamusha pedu, asi hatisi kutengesa nemari. Zvikanzi munodziita sei? Zvikanzi anonga ine mombe ngauya atirimirewo.
tomupa chitini chenyemba. Zvikanzi zvakanaka. Vamwe vakauya vakarima vachipuwa zvitini zvenyemba. Vamwe vakauya vakaunza chibage achivapawo zvitini zvenyemba. Vaiva vakatangawo kudya. Munda yaiva yarimwa kudaro. Tagarika akatanga kudyara nyemba. Akatanga kudyara nyemba. Nyemba dziya dzigobuda. Dzigowanda zvokuwanda zviya. Vagoguma vane 50 emasaga enyemba. Vagotengesa. Vagoita mari yakawanda. Vachibva vaenda vachibva vanotenga mombe. Munomboziya kuti kudi Tagarika akaguma ave negumi remombe. Kubva pamombe imwe chete iya. Amai vake vakatanga kufara. Vakati, nhai Tagarika, ko zvawakangwara nhai mwanangu. Ndakambokutsamwira, ndine urombo, ndiregererewo. Ndakandisiri kuziya zvawakanga uchifunga mukati muupenyu hwako. Mwari wakuitire zvakanaka chokwadi mwanangu. Tagarika akaramba achingopfuurira nokurima nyemba dziya, achingotengesa, achingorima nyemba dziya, achingotengesa, dzimwe dzacho achichinjana, achipuwa mombe, achichinjana, achipuwa huku, achichinjana, achipuwa chikafu, achichinjana, achipuwa zvinhu zvakawanda. Pamusha pana Tagarika pakatanga kugarika, kuita upfumi hwakawandisisisa. Zvakangobva pamombe imwe chete nemasaga 7 enyemba. Saka chikoro chatiri kudzidza pano nhasi vazukuru vangu ndechekuti hazvinei kuti une zvinhu zvishomanana sei. Kunyange uine chinhu chimwe chete, shandisa pfungwa dzako, utambanudze pfungwa dzako. Chinhu chako chimwe chete ichocho chinogona kubereka zvinhu zvakawanda mukati muupenyu hwako. Usagarire pfungwa dzako, muzukuru wangu. Tinoda kuti nyika yedu igobudirira mune remangwana. Maita nekuteerera kwakanaka kwakadai. Thank you.